uchidzigara wakabata makiyi ababa, wabata makiyi, hausiri webaba. Saka ndiri kutaura nhasi, kunyange vanaunga mwazha, kunyange mwazha nhasi, sezvo mazuva ake akukwana, akuswedera, sezvandakataura kuna majiresta akuparara akufa, ndakanga ndaenda kunomuudza kuti siya wagadza nhaka, nokuti mushure mekufa kwako iwe ndaona vana vako vachirovana, asi vakasvika vakaita mabiribobi, ini ndichida kutaura semudzimu une, ndikabva ndavaseka, ndikati sori kwasori pamusoro penyika, vape kutaura. Nhasi vari kuita mahumbwe vachinamata, vape kutaura. Amen. Amen. Saka ndinoporofita ndichionesa uso kuvanhu pamusoro penyika. Saka ndinotaura basa pamusoro penyika ino. Ndini murume uye akanotora ashiri yehumbwe kunyika yeMasvingo, ndikaitura paChiwesha apa. Ndini ndakaenda nayo, ndikanoisiya panyota, ikanogara nashe akanga aripo. Zvino ini ndisati ndaenda kunomuudza zvandaida kuti aite, iye akanga akuita zvaanoda, akabva arumwa nenyuchi. Vape kutaura. Saka ndinoperetera nhau yandinotaura. Dai madzishe ose agere pasi rino aiziva kuti mugadzi wemadzishe ndini vakomana ndiri kutaura, ndini ndinopa ndoro yezuva kuti igokuvhenekerai, ndini unonaisa mvura, nokuti kunyange mukaikumbira, kunyange mukaita mukwerera, ndikati mvura hausanaya, haitonaya, nokuti ndini ndinoibisa. Saka ndiri basa guru pamusoro penyika yevanhu vatema. Ndini ndinogadza madzishe nevatungamiriri vedzinyika, ndini ndinogadza vakomana. Vave kutaura. Saka ndiri kutaura ndichiti ndakapakatira vakomana umambo hwandakapiwa nababa vangu, kuti kana ndichinge ndahukanda, ndinogona kuukanda pamwana mucheche. Iye mwana mucheche iyeye anogona kukutongai. Vave kutaura. Amen. Ndiri murume mukuru pamusoro penyika. Zvandinotaura handitaure nhema, zvandinotaura hushe, kuti ndigopa vanhu vagoziva, vagopakata kumazwi andinotaura pamusoro penyika ino. Saka ndiri kutiko, vakomana, nditeererei pamusoro pegomo iro zvavakavaka kirawa, kwete varungu, zvavakavaka kirawa iri pamusoro pegomo iri. Vakanga vachipfuura vachibva kumaZimbabwe vachienda paChiweshe, vakanovaka kirawa inenge iyoyi, ndokubva vapfuurira, ndokuvaenda kuDarweni kwavakanovaka imwe kirawa. Vave kutaura. Amen. Amen. Saka ndiri kuti, inzwai vakomana, endai munobvunza Chipadze, nokuti anoziva kutaura kwangu, nokuti kana ndichitaura, ndinotaura ushe, ndinotaura Pindura. Iye Chipindura izita remunhu rakazotadzwa kunzi Chipindura, vakariti Pindura. Vave kutaura. Saka waipindureiko Chipindura? Waiita shura. Iye wainzi Chipindura. Waipindurei? Waipindura zuva, mwedzi nenyenyedzi, wazvisandura zvaita seshiri pamusoro penyika ino, yoita mana, vanhu vodya vachiguta. Vave kutaura. Amen. Saka ndine nhau pamusoro penyika yandinokanda muvanhu vatema kuti ndikurukure, nditaure. Saka vanoda kutaura nhau idzi, ndinenge ndichida madzishe vakapfeka ngundu dzeumambo, ndichivaudza kwavakabva nekwavari kuenda, kuti chii chaunoda pamusoro penyika ino, nokuti baba akatituma kuti ndigone kunotaura pamusoro penyika iyo ino. Vave kutaura. Vakomana, nditeererei. Kana chicherwa chiri basa, ndini ndinoziva pachinotangira nepachinogumira nepachinosvika. Kana rukova, parinotangira neparinosvika neparinogumira, ndini ndinoziva, vakomana. Vave kutaura. Amen. Ndini murume uyo wamarimwe akayambutsa kamuchembere achibva kunyika yeKambiya achipinda mukati menyika ino. Inzwai vakomana, iyemi akafamba ari pamusoro pemvura. Saka ini makamugadzika, ndakagadzika nyoka pasi achiyambuka, ndo yakayambuka naye. Vave kutaura. Saka ndinokurukura kunyika ino. Saka zvaakataura. akazouya achipinda, wakati asvika kudande, ndokubva wapfuurira, ndokubva wazoinda kuzonogara kumadzimambo. Saka kana ndichitaura, ndinenge ndichiri shedzai nyashanu, ndoda kutaura naye nokuti ndine nhau huru kupfuura nyashanu. Vave kutaura. Nokuti kana ndichitaura nyashanu, ndiye baba wachaminuka. Saka ndinenge ndichitaura kuushe hwemadzimambo ose pamusoro penyika. Ndomabarwa dzinde revanhu pamusoro penyika. Kana ndakukanda nhau, ndinenge ndakukanda nhau mbishi pamusoro penyika ino. Vave kutaura. Saka ndinenge ndakukurukura. Imi makazoti rinonzi Buhera. Haina kunzi Buhera, Buhera aiwa. Rainzi Buwe raVahera. Vave kutaura. Saka raive dombo raVahera ravakauya vakatakura vachiuya mukati menyika ino. Saka ndorine mazwi anoda kukurukura kukanda munyika yevanhu vatema. Kana ndichinge ndakutsanangura, kana ndichinge ndakutaura nhau, saka ndinenge ndakuti kudiiko vana vomunhu mumwe chete, ndikatora chipindura, ndikatora chipadze, vana vomunhu mumwe chete ivavo vandiri kutaura iyeni vakauya vari pamwe chete uku neye mukomana wainzi gara kaguvi. Vape kutaura. Aigara pamusoro peguvi. Vape kutaura. Vachena ndobva vatadza kuti gara kaguvi, ndobva vati kaguvi. Vape kutaura. Saka ndinokanda nhau mukati meropa ravanhu pamusoro penyika. Ndinenge ndakuda kutaura naiye musikana wakazoti nehanda, aiwa, nokuda kwokuti waiti kana achifamba waiteerwa nemhondoro, kaive kadikidiki gahanda. Saka pavaifamba like vanhu pavaibvunza, maona musikana here anofamba neshumba? Anga achifamba neshumba. Saka imi munotaura muchiti, aiwa, musikana uyu wamunoti mbuya nehanda, munotaura kuti muhera. Aiwa, akanga asiri muhera. Seiko aizoteerwa neshumba iye ari muhera? Vave kutaura. Saka ndinokukonai pamusoro penyika, ndinenge ndakutaura nhau yakanaka. Saka ndinotaura umambo pamusoro penyika, ndinenge ndakufukidza nyika, ndichifukidza nejira redonhodzo roupenyu, kuti nyika ino ikanditeerera inogona kuwana chiraramo. Baba anondirambidza nyika yevanhu vatema ife nenzara. Ndini murume uya wemarimwe zuro akati akubuda munyika ino, ndakati nyika ino munosara nenzara. Makasara muchiiona vakomana, nokuti makanga maramba izwi. Ndauya kuzotaura. Saka ini ndinofamba nemagundwa pamusoro penyika, vakomana. Zvazvinoita izwi rinouya pamushoriwa, kunyange pana Jesu akaberekwa mudanga remupemhe makashorwa shorwa, ndo zvinoita izwi. Kuona izwi richibarwa muimba ina magetsi yakakura kura, handi izwi raMwari. Vave kutaura. Ameni. Saka baba anondipa kutaura nhau svinu.